Tipirewo tinzwe kuti chii chiri kumboitika. Pamusoro yesimboedai. Ini ndine masection matatu machinyemba sub. Saka section yega yega ine munhu anondinotuma kuti enda unokorekta murere. Tibate mazuva edu nguva iripo. Saka kusection kunogara vachinyemba kufamba vakumara varimo ndo akaenda ndikati wese munhu anokupai chaanonga akupai munonyora pasi aiwa anenge aramba munozondiudza kuti ndiyani Sabhuku ndizive kuti ndozvemagerero andikaita mumusha mangu. Ndiyo nyaya iripo. Saka vakakorekta vakakorekta ndikati list vanhu vakorekta endai nanosiya kwazvinosiyiwa kwamurere kwamambo. Vakomana vakataura kuti ah kune vasina kundipa asi pane mashoko akaomarara avandikandira ini sekuti makwamandiita. Vakomana Pana Isaiah Kumaro. Eh, todzokera pamuri kamureo panyaya yekutaurwa iyi muri kuti hungu here kana kuti kwete kuti makaramba nyaya yemurere Vakaramba hongu. Mukati uzocha Eh, makaramba hongu tiudzewo zvikonzero zvaita kuti musvike pakuramba Chinzwa. Chikonzero changu ndechekuti ndinonama. Itai pamusoro yasekuru remekedzera mureu. Itai pamusoro eh, pamusoro yechimuti eh, ndekuti ndakati ndinonamata Mwari wangu. Chagona izvo ndakapedza ndakazinokumbara kwandiri kuita sandikutonzwa sandikuteerera sandikuita panapa handiti ndikati inini ndinamata ndiri kubatanidza vanhu vaviri pandiri ndozvandiri ndinonamata handigoni kutora mumwe chimwe chinhu ndopamwe ah, ndarwisanisa ndaisa shuga nemukaka zvokusangana zvinobva zvindatinga kuti kana ndiri pashuga ndiri pashuga kana ndiri pasauti ndiri pasauti ndozvandakataura nyange makatuma simoti ndakamutaura izvozvo iye akauya wacho ndakamutaura chimwe chete ndomanzwi angu andakataura eh, ndoda kuti ndikutaurei funga tese tiri muno tinonamata vakawanda vanhu vanonamata munovimba kuti jesu achibvunzwa nevadzidzi vake ndakutaura nenyaya yebhaibheri nokuti ndiro racho rinotaura izvozvo jesu achibvunzwa achinzi izvo musoro uri apa ndewani Jesu akapindura akati, NdiwaSiza. Zvakanzi zvaSiza kuna Siza. Wakanga usiri here mutero wakanga uchinzi ubhadharwe kune zvenyika nokuti panyika patiri kurarama murewo tiri kurarama munyika iri kutongwa nevanhu handizivi kuti ipapapa pangave pane mhosva here kungoti mongoti wozokwa siza zviinde kuna siza Chokwadi Bhaibheri rati Kesari Siza ndezvekwani ndezvasiza asi zvekwamwari ndokosi Mwari kwakuti inini ndakazipa kuna Mwari Siza teve chinhu ndingateve asi apa ndinge ndaita kuti ndanamata Asi munoziva here kuti dunhu ramakagara rine varidzi varo kubva kare nakare? Handaudzidza amai. Asi munoziva here kuti dunhu ramakagara rine varidzi varo kubva kare nakare? Chokwadi, nakare nakare wese wamukutaura ndiri kutenda kuti maita basa. Amai, nakare nakare. Nyange vana baba vedu vana Eh. kana baba vangu aamuni chaivo. Eh. Aiwa, aiwa sabhuku asi havaitidai vaititeerei asi havadi tikangokura kuti kuzokuti hazviitwe izvi. Aiwa, ndabvunza kuti mi munoziva here kuti makagara mudunhu rine varidzi? Eh, kanganyindwa eh tagara mudunhu asi baba vangu agaramo akagaramo sei iye mudunhu anga asingaitwa kusvika achembere svika ndachembera musoro so ndirimo chete. Regai timbokumbira vamwe vatongewo nhau. Hapana vanoda kutongawo nhau. Hatisi kunotora nguva nenhau dzakadai. Hapana vamwe vangade kutonga. Taurai zvenyu. Amani, taurai amai. Simukai henyu munyatso. Isusuwo mukukurawo kweduwo chikurawo chinamato chavapo kare, asi nebhaibheri tichangotaurwa izvi. Bhaibheri rakangoti zvakesari ndezvepai, Kesari zvake ndezvekesari. Zvebhaibheriwo ndizvozvo, ndozvatikakura chingonzwa kuti tevedzerai zvikakura zviri. Pane vamwe? Hapana. Right. Pana achada kutaura? Ndikotaura zvinhu. Ini ndoda kukuzivisai kuti mudunhu munobviswa izvozvo zvekumurera hazvina anoramba. Zvakangofanana nemusangano weZANU PF, kana uchinge wauya purezidendi vakatoti vanhu endei munovhota, munonovhota. Izvi ndezvechivanhu chedu. Mvura inonaya inokumbirwa, zvamunotoziva, ende makagara muchiziva ivi. Kana yakunaya inonaya mumunda memunhu wese. Pana mhembera. Taurai. Pamusoro re inini ndoda kungotsigira pataurwa pemubhaibheri pakanzi ipai kuna Kesari zvaKesari, ipai kuna Kesari zvaKesari. Saka kungobvisa ka zvaKesari zvacho tova topa kuna Kesari. Regai titaure ndichidai. Vamwe vanoti doro re kuno tinoti murere, vamwe vanoti chi, vamwe vanoti mafuwe. Une mazita akawanda mumatunhu ese aya. Hatiti vamwe vanoti mukwerera. Mukwerera kuti ubikwe, vanhu vedunhu ivo vanotobvisa kuitira kuti chi doro iroro ribikwe. Harisi rokunzi rinobikwa kunzi munhu one ndiye anobvisa zvese. Ai, padiki paunapo ipapo ka, hatiti ndinodaira izvi zvizvi zvavakaingwa kuti vabvise zvavari kutaura kuti havasi kuda kubvisa tunhu tudu shomanini so, asi chitarisai muone nhau payasvika. Hati muri kunza pane zvandabata zvandichataura. Taurai nyama. Yeah. Nyaya yamukutaura iyi haisi nyaya ingambonzi inoshamisa. Isu hatishandisi izvozvo chinamato chedu, asi zvenyika izvozvo zvinenge zvanzi zvakati tinopa tichienda. Kana kunyika kwatakabva isu tichiuya kuno, vabereki vedu nana baba mukuru vedu vakati nyika yamakuenda zvinenge zvataurwa izvozvo munoteedzera izvozvo. Ndapedza. Zvino isusu takatarisa vakuru vari papa, ndo vanonzi ana soro jena womusha mumachinyika, vari kutodawo usabhuku. Izvizvi ndiye munhu anonzi anogara usabhuku. Toda kumbobvunzawo kana dare reusabhuku anoripindirei, nokuti chisabhuka ndo basa rake iroro. Zvaunenge waudzwa namambo kuti ndo zvauchaita, ndo zvauchaita, hatizvizvo? Mambonzwa matauriro avaita, vati takatobvira kare tisingazviiti. Ndokukura kwazoita mhosva yavo. Murubaba tafunga kuti varamba ipapa vatoreva kuti kubvira kare havazviiti, yatokura. Regai tikutaurire, vasekuru vava ndosahwira watateguru agadaga, ndosahwira watateguru vedu muno. Chivanhu chese tinototaura kuti vanhu vanoenda pamberi. Ndo vanhu vacha hatidzi muri kuzwa vanhu vazhinji vanonamata asi mirayiro yemuno mumatunhu vanoteedza vanoteedza tafunga kuti vari kunenerwa kaisi zvino vataura hongu hongu mazvinzwawo I'm not supposed to do I'm not supposed to contribute anything anyway. Hatiri pazvo. Kureva kuti havatobvumirwa naMwari wavo. Zvinenge zvakanaka kuti Mwari wavari kunamata iyeye. Zvinenge zvakanaka ka nokuti muno wakauya ka hamusi mavo chaimo. Vanotoonekwa vane umambo hwavo futi. Kune rudzi rwavo rwekutobvisirwawo izvozvo izvo. Muri kuzviona? Izvi unokaenda kwachinamhora huri kubikwa. Hatisi masoro. Regai titaure ndichidai Murewa. Mhosva yenyu iyi eh, hameno kuti kusaziva here kana kuti muri kunyatsoita muchiziva Mhosva idii maparire amukuita? Mainyatsoita muchiziva muchi muchiti nokuti muna Mwari wenyu wamunonamata. Ndizvo. Ndizvo here? Zvino mhosva iyi nandichida kukurerutsirai. Zvino ndaona mune mhosva pamberi pamambo maererano nezvizvi. Munobvisa mbudzi mbiri. Ndapedza. Takuramba takatarisa nokuti kana madaro kuda kuti vana venyu vese hatiti havachabvisa isi inenge ichiti zvinhu zviri kuuya kuzvi zvabva kwachinyemba zvinhu zvauya kumurere zvabva kwachinyemba hanga hakusi kwachinyemba kwazviri zviri kubviswa nevamwe ivo machinyemba acho gogo ndozvatiratidza nhasi Mbudzi mbiri ngadzi dzamunobvisa panhau. Tapedza vadiki. Tapedza. Kuseri